chikoro. Anoitwa Manasi, ndiye ane nyaya dzanezuro nedzeweekend, kunyange nasi zvatovamba. Na Manasi, na vachibanda, na Manasi, na vachibanda, na Manasi, na vachibanda. Muri Zimbabwe kwaziwai kuri sei kwese kwamuri. Rangu zita ndinonzi Menas mwanoko wachibanda. Nhasi ndiri pano pachitungwiza pa unit K pachirunga. Ndine mukomana ndinaye panapa. Mukomana wakadii? Vakuru muri sei, muri Zimbabwe munofara here? Aiwa bozve kuti toda kuti utange unokuzivisawo mafanzi zita rako kuti unonzi ani. Zita rangu inini muri Zimbabwe ndinonzi Stanford Mungate kana kuti Bison ndo rebasa. Ungavazivisawo here kuti unoita nezvei because indoziva kuti unoita nezvei. Muri Zimbabwe inini ndinoita martial art, ndinoita taekwondo ITF, ndakadzidza kickboxing futi ndakadzidza neboxing futi. So I am a martial artist. Ende ndiri mu industry reku actor mafilm. Ndothingi ndo zvandingakutaurira. Wakazvitanga rini? Wakazviendera kuchikoro here kana kuti wakatongozvarwawo zvirimo unganatsoutsanangura ipapo here? Kana wakaenda kuchikoro wataura kuti ndakaendera kuchikoro chakati zvakadai? No, inini handina kuzviendera kuchikoro, zvakangozvarwawo zvirimo muropa. Zvinhu izvi ndakatanga ndiri almost ndawa ndiri mudiki zvekuma grade 5 4 ikoko ndo pandakazvitanga ndiri mupfana chaizvo kusvika nhasi ndiri kungoita martial arts. Yes. Okay, saka unototrainawo here vamwe vechidiki kana kuti unongozviitira iwe pache zvako hamene ndinatotsanangura ipa kuti zvinhu zvifamba sei? Alright, sometimes ndino maclasses andinotraina vanhu, ndoticha vanhu self defense, ndoticha vanhu body fitness, nemayang futi ndinoticha vanhu ndichiticha vanhu maart, angave maart ese andakaita ndokwanisa kutichawo vanhu ndichikusirawo zvandinazvo. Unenge uchivadzidzisa pachena here kana kuti pane muripo umwe unenge uchibhadharwawo? Alright, tine mapayments atinobhadhara kana tiri kunze tiri kujoina martial arts. Kune monthly fee anobhadharwa nemajoining fee anenge achibhadharwa ipapo futi. Alright, aiwa zvakanaka. Kuma challenges amwe auri kusangana nawo kubva zvawakatanga basa iri ndeapi? Ma challenges atiri kusangana nawo ndeyekuti isusu sema ghetto youths tinenge tine chipo chatinenge tinacho, but tinoshayawo vanhu vanotisimudzirawo kuti zvinhu zvedu zviende mberi. At the same time tichiwana vanhu vanenge vakaita sesu, vanenge vari kumusoro, vanenge vachititsikirirawo kuti isusu tisauye kwavari tisingazoziye hedu kuti kune vamwe here vanenge vasingaziviwo kuti maghetto youths ariko anenge achida kubatsirwawo nechipo chavo. Alright, so iwe unowanika here pama social media platforms just in case kana pane munhu arikuda kukufollowa ungatipo here? Inini ndinowanika pa Facebook munonondibata muchiti Stanford Mungate, kana pari pa YouTube kana kuti pa Instagram zita ndiro rimwe chete munoti Bison TKD, ndipo pandinowanika ipapo.